Tondrachi sasa. This is Brian Kazan. Tondrachi sasa. This is Brian Kazan and family. Land dispute. Namira pamberi pedera mambo mutasa. Namira pamberi pedera mambo mutasa. Sasa ndio chokwadi. Ndio ndio na mambo chokwadi. Ngai bajara sone moto. Ngai panjara sone moto. Marari mbatsira wangu. Marari mbatsira wangu. Vamsore Changamire. Inini zita rangu ndoitwa Tondrachi sasa. Nhau yatinayo inhau yeminda. Nhau yeminda yakamira yakadai so. Mai baba wangu inini akaroora mumwe mudzimai wechipiri anova ndiye ane mhuri iyi. Zvadaro inini mai vangu akaroorwa 1961 ndo pakaroorwa mai. Aroorwa 1961 achigara nababa paigara natezvara obva arowa kavivo papa pakanga piwa nababa wavo nasekuru ndo pakavagira baba. Mai obva baba akaroora akatangira madzikoma ake futi kuroora. Saka vaita varoora 4 pambava ndo pakati mai inini taungana varoora. Mai obva aita kunotsvaga pekunogara. Oro patiri kugara nhasi uno yadhiye yaakabata 1973 ndo pakatanga kugara mai ipo patiri kugara isusu. Saka vagara kudaro 1981 baba akanga ari kubasa ndipo paakauya namai nini maiwe awa wagara ndo pakauya awa vabereki nevana vavo. Togara isusu takanga tichingogara namai. Baba akanga akugara kwamai nini takutongokuchengetwa namai. Dzimba dzedu dziri padhuze less than 100 meters pamai nini nepedu. Asi taitoita almost 2 months tisingaonani nababa pambava. Mai achingotichengeta kuzoti tagara 20 ini ndobva ndaroora 2009 ndobva ndapiwa uzachi namai chivakawo apa ndavaka paya patagara ndiri kurenda. Ndipo ndakachiti rimwe zuva ndobva ndadaidza baba. Baba honai magaro takaita ndiri kukumbirawo kuti dai matipowo kuti tionewo ndima yekuti tirime. Tiri kurenda apa handishandi asi ndiri kutozimanikidza kuti ndokwanisa kurora nemisamura. Kanzi inini handina pekuti ndikupe pekuti urime. Ndikati alright zvakadii zvakanaka vandakuramba ndichirenda. 2017 ndobva ndadaidza sabhuku. Sabhuku yambotienzanisawo chimiro chiri pamba pedu. Sabhuku akabva asvika musi wandataura nasabhuku. Sabhuku akanditi no nhau yako iyi yakanaka asi haiti kuti ndiye kunokuenzanisa iwe mimega. Zvikoro zvakuvharwa vakomana ava vanenge varipo inenge iri holiday. Ndikugadzirisei muri pamwe chete. Ndikati pakanaka. Saka sabhuku akabva azouya akati ndauya ndataura nevakomana vaya. Vakomana vati imimi chendai munoronge zvamaronga zvamaronga mozotitaurira. Urati sabhuku akatitonga tiri tega isusu vakomana vasina. Ndobva ndangomutsanangura sematsananguri kuita aya. Akati nhau yenyu ndainzwa. Akabvunza baba kuti baba chimiro chiri apa zvakambonyatsamira sei? Baba akati inini vana pandakaroora mukadzi vana ndakanzi iwewe chengeta. Asi kana wachengeta kana azoda kukuchengeta zvinenge zvakubvawo kouri.
asi haufaniri kutoti wange wachigara pana vasi kana wazongoda kukuchengeta iwewe ndezvako zvakwauri kataura iti zvakanaka. Saka imi muri kuzviona zvakanaka here baba chimiro chiri apo? Imimi muchipiwa wanawa makapiwa chinangwa isusu pakuziva kwangu inini ndepekuti munhu anonzi takumupa anenge paine chiri kutoripi. Saka tibudirei pachena kuti zoti kana paine chamuri kuripirwa imimi tisanangure tigare takadini takaziva. Baba kati hapana ndakangonzi yodini chengeta kati kana zvakadaro zvakanaka tobva tagara. Saka baba wabva ashaika 2020 baba ashaika 2020 tobva tagara dare nana sekuru nemadzikoma. Chimiro chiripo baba ashaya apa tiine dambudziko ratinaro toti kurima isusu hatina. Saka tochidii? Vana sekuru vakati isusu chiripo ndechekuti imimi wana imimi minda ndeya baba wenyu namai wenyu. Saka imimi uchionai zvekuita kati hatina zvatinokwanisa kuita baba musina kutigadzirisa. Asi vakomana vacho varipi? Vakomana vanga wasipo wanga watobva patati panhamo pababa kuenda kupi kudzimba dzavo. Mushure mekunge watosiya futi baba wacho ari kurwara vatora mai wavo. Baba aigara kwamai nini asi musiwa wakasiya baba vaenda namai wavo kutaundi. Baba asara ari pamba wakamusira aine mushandi. Tagara inini ndini ndakazotoudzwa nemushandi uyo akaudza mukoma atosangana namukoma vari kuenda kunotengesa matomatoes avo. Tikanzi mukoma imimi ndatosangana nemi dai muruziva chimiro china baba inini changu ndiri kubika sadza ndongoisa mumba ndozoenda kunotora mapureti sadza rai risina kumbohiwa pane 4 days ndiri kuita zvinhu izvozvo. Mukoma akauya akanditaurira kuti ndo chimiro chiripo munin'ini. Saka todini ndikati ndinosvika sei ikokoko kwacho baba isusu haadi kutona kata munin'ina iri radambudziko handei. Tobva tasvika baba wakangorara. Baba muri kuya here? Hana kuti akangosimudza musoro vangonditarisa. Tikanzi namukoma angati kurunge porridge. Apa ndiri kurunga porridge ndiri kufonera mukoma ari kuHarare. Mukoma ndiro dambudziko riri kunoku. Asvika baba vatamutsukura takatodaidza muzukuru anga ari padhuze pamunda wake uri padhuze auya tibatsire vatatomubatsira vatatsukura baba vhaya porridge re. Koma akati ndatofonera mudhumeni chigadzirira baba ari kuya kunokutora. Vatatinesa baba kuchipatara. Tavana baba kuchipatara vanamutore nivha ndauya kunogara naye. Baba ti tagara. Baba ndipo bakati mwanangu inini ndarwara. Zvino inini zvandarwara dai musha wangu uyu ukasaparara dai mazvita angari mwana mukomana ndiye ndaifungidzira kuti pamusha pangu panapa azogara. Zvino zvari mwanasikana ndakuti iwewe ndiye uchazochengeta mwana uyu. Kati baba ininiwo ndiri mwana ndinotambudzikawo ndinozozvikurira here? Akati zvakwauri asi ndo mashoko andiri kukutaurira. Kati ndazvinzwa kati zvakanaka. Saka baba washaya 2020 ndipo patakasara tagara minda hatina kumboibata sekutaura kwanga zvanga zvaitwa. Ndipo pa 2022 mai wavo avakomana avo bva ashayika. Ashayika ndipo 2023 wobva waita nyaradzo. Tobva taenda kuna tete tikati tete isusu onai tiri kungorenda. Hazvaita here kuti minda yairi mababa wedu iyi tomboishandisawo isusu timbomire zvekurenda tese zvinhu zvakaoma. Tete akati inini mwana wenjadzi zvori kutaura ndiri kuzvinzwa. Asi inini munhu akandipa dhishi rekuti ndiwe uchaona baba ndiye ashayawo. Saka nhau dzemusha wakagadza inini handichapindimo. Zvamaita imimi zvakwamuri. Kati tete zvakanaka. Saka tochidini zvamakutirasirira. Kati ini ndizvo ndotokutaurirai. Kati zvakanaka. Saka tobva tati 2024 uno muna January mai akabva aenda kumusha kwavo anobva kumandareni. Wobva arongedzerwa koroni yake 50 kgs ne4 bags 3 ZD ne1 retop. Wobva uya akati vana vangu ndautumirwa izvi hanatotsaruka uri maba ndiri kuchengeta munin'ina. Zvino vakomana vanditi masvika kwenyu kune mvura ife koroni morima sezvo muri kunonoka kunorima mozokasika kusima koroni kuitira muzokasika futi kugamika panzara. Vatatoirimira papi? Kanzi paminda yababa wenyu. Paminda yababa wacho iwo umwe wacho wakanga wadaidza mwanakomana wamakore
mukoma wavo awa anogara kumba kwavo kuti chiuya urime munda uyu muitone chibage kazinotodini mune chibage. Saka pane pawakanga wakohwawo koroni iyo vagwere ndipo takabva tasvika vatarimira koroni yayi yamai vasikana madzimai edu ndio akati namai oendei munorima kati zvakanaka. Wari makoroni yatokura ndafunga yanga yamumabvi muno ndobva tapiwa masamoni akanga arwa kucivil court dispute tikanzi murudiwa musi wa16 May kukoti kati alright zvakanaka tobva tatoenda kukoti musi wa16 ya. Saka munyama yatakaita takanonoka netransport kusvika kukoti vatasvika tikanzi anyenya yatotongwa mutongo wapiwa ndepapa ine 3 papa ine wanga wachikumbira protection order nepeace order nemacost hanzi vanofanira kupeya macost kanzi mutongo wabviswa ndiwo macost imwe itu yasiwa iripo tikati alright zvakadini zvakanaka kanzi isusu hapana patisina chekukubatsirai nyaya yedu panapa tatopedza nemichenda iyi kati zvakanaka ndobva tatodzoka kumba tichisvika kumba vatapiwa mapeace order aya sanhasi hapana kupera 3 days koroni yedu yaibva watopinza gejo yobva yatorimirwa pasi. Zvinotodini ndipo ndakabva ndanzwa zvasha ngati aregai ndichidzokezve kumakotsi tobva tafambira nyaya yakumakotsi tobva tapedza kumakotsi vatapiwa judgment kanzi nyenyu susu ndiye matraditional leaders zvamati munobva kumaruzevha chidzokerei kumatraditional leaders ndiko kune nyaya yenyu. Tobva taenda kwaShesamanga nejudgment ndo ndakatonzi refer to the headman. Tobva tasvika kwaShesamanga tobva tataurawo neShesamanga. Shesamanga ndiyo nyaya yatiinayo tiri kunetsana nevana ava vakauya nababa nechimiro chemunda vakarimira koroni yedu pasi. Ishe akazotipa judgment akatipa mutongo wake akatipa judgment yake ndiyo ine mapepa ndinawo aya imepu yepamunda ipo papa. Imepu yepachimiro chemunda mamiriro akaita. Saka judgment yatapiwa kansira kari kudzika asati atotipa judgment iyoyi takanotongwa musi wa 20 July. Tatongwa musi wa 20 July akatiti nhau yenyu inoda kuti ndisvike panzvimbo. Ishe tikati zvakanaka asi chindimirirai mbichana kuti ndisvike panzvimbo iyoyo nekuti sabhuku akashaya. Saka ndichatanga ndambogadza sabhuku. Ndagadza sabhuku ndozouya nasabhuku atinenge tagadza wacho tichionesana nzvimbo. Tikati already zvakanaka ishe. Ndobva tatogara ndofunga pakaita 3 weeks asati auya. Apa patanya yedu iri mudare ava mabhuru edu ari kutorima futi sinya yedu iri kutongwa uku iwo wari kurima. Kati alright ndabva ndatombofunda chete kana nyaya iri mumatare tinotenderwa here kuti tikontinue tichishanda. Akati no hazvifaniri kudaro chitomirai. Kati ndokona mwedu ari kungorima kanzi mirai. Kati zvakanaka. Obva ati zuva rejudgment riya robva rauya akauya musi wa 21 August achibva aona nzvimbo. Tatenderera nenje yadhiyo yoyo tichitendera tichonchimiro obva ati alright nzvimbo ndadini ndaiona. Nzvimbo zvandaiona ndakuchiti muganhu inzira iyi. Nzira iyo inonanga straight nepamba pangu. Kana one nzira yamuri kuisa muganhu one iri kubva yapamba pangu. Pakudiridza paya pauri kudiridza kune dzimba dzangu dai matombi chana already ndazvinzwa. Pane mukotopeya uri nechemumwe kanzi ngatichite straight nepamukotopeya ipo papo tochaga straight inongokwidza kudai. Tikati already zvakanaka. Mwana womukoma wangu vachibvunza akati ko musha wasekuru uyu misha 2 iyi hongu hatirambiwa kuti muruti inodaidza kuti gadzani. Ko musha wasekuru wangu uyu. Tikanzi alright ngatichisei zvakadaro. Mozoya kujudgment musi wa 30. Iyi nyaya tamboiona kuti yakamira sei. Kati already zvakanaka vatangoparadzana paya. Musi wa 30 wasvika sabhuku ndiye akazotitaurira mashoko akati no judgment kunoku yachinjwa ishati handipo munouya musi wa 3. Kati alright zvakanaka sabhuku matoita basa notata kutogadzirawo kudini kuenda.
musi wa3 isusu tisi takadzika kwasha, vamwe wedu havana kutoenda. Tosvika kwasha tikanzi marasika madheti. Sabhuku ndakatomutaurira kuti munouya musi wa7, katati hatisina kutozviziva ba, ikanzi hadzidzokerai. Ndobva tadzokera musi wa7 ndobva ndasvika tikanzi imi makandinyepera kuti mushande wasekuru. Saka nemusha uyu muri matsotsi manyeva, musha wawe kwagadzani. Kata saka imi mishe zvamuti musha wawe kwagadzani. Saka ndokuona kuti baba vangu anga asina musha here, kanzi baba wako ranga riri bhuru. Zvandatotaura kana ndatopa judgment yangu ndizvozvo zvatopera. Chiti ukana watotaura takutokupa ndiro, ukataura kuti ishenda zvinzo ndo judgment yandakana. Saka inini haina kundigutsa kusvika ndakasvika kuno, ndo mashoko andinawo. Saka nyaya yako iri pekuti mai akauya nevako nevana vake. Mai auya nevana vake, wana avo ndiwo wakudzinga iwe mumusha. Apa ari kuresponda ndiani? Wana here ndimai here ndiani? Responded ndiani? Mai avo ndo mai vangu vakatibereka. Avo ndimai akakubereka. Alright. Ko wana wacho wamai nini vari kupi? Vari pana. Saka ari kutaura pakakamirira vamwe ndiani? Alright. Yeah. Namira pamberi pedera mambo mutasa. Namira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Chokwadi. Manyaraswa nemhosva. Nganye panjaraswa nemhosva. Mwari anemubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Ndoitwa Alex Gadzani. Ndakauya zveshuwa pamusha ipapo nababa. Baba wedu iye Satizaza ndianga akarora mai wedu. Ndakauya tiri vakomana vatatu. Hauna haurutaura kuti ima. Right, regai ndikati kuti munhu akarora mai yako ndi hapa baba wakwe. Alright. Right. Ndakuzwa makauya namai. Anditi? Asi musiri wana kani? Kwachizasa. Ndo panoda kuzwa ipapo. Ndatisiri wana kwachizasa. Right. Saka takakurira pamusha ipapo. Then pakaroorwa mai ivo vanoti baba Chizasa vanoti ndakaita agreement nanasekuru wenyu kuti imimi ndichakuchengetai panzvimbo panapa. Ndakuchengetai, ndichakupai nzvimbo yekuti mugare ipo panapa pachona. Ndichakugurirai masende kuti mugare muri panzvimbo ipo panapa nekuti ndizvo ndakawirirana nasekuru wenyu. Saka apo ndakaroorawo inini ndakabva ndatopiwa nzvimbo yekuzi iwewe waka apa, uyu uchawaka apa, uyu mudiki uyu ndio uchagara panapa pamba pamai panapa, ndio changa achigara ipapa. Saka zvadaro takawaka misha. Ndofunga ndakapiwa 1993 stand hiyo yekuwaka. Munin'ina wangu akapiwa pazasi madhiga yanga ari ekwamai. Saka zvadaro takagara pa1993 uya kusvika izvozvi. Nyaya yakambotongo sematauro yakaita kuti Sabhuku vanga kuti tinoda minda. Baba wakadaidzwa akataura kuti ngadaidzwa kwaSabhuku ndikataura nyaya yekuti vada kutorera minda iyi. Ndakati hazviiti kuti minda itorwe nekuti imimi ndakakupai. Sekuru wenyu wakatouya panapa ndikamupangidza masende kuti bhozi wakauya akati wazukuru wangu wakazwa apa papi pekugara. Wakauya wakavapangidza kuti makagara apa neapa. Saka izvozvizvi makugarepi? Maugara panapa. Saka tagara ipapo. Ndoapo pakazoshaika Sabhuku akati ndikatopinda mubhuku. Apo takatopinda mubhuku. Wanina kuti ese tikapinda mubhuku. Titori mubhuku imomo. Sabhuku akadaidzwa akataurirwa. Akati ndo zvapo vana vanenge vachigara panapa. Anything mune chekuita newana munenge muchizoona vana. Saka zvakazonoitika ndezvekuti baba wakashaya. Semataurwe zvaita kuti zveshe wataigara nababa. Baba taigara naye kweperiod yakareba iyoyo. Asi dambudziko rakazonoitika ndevekuti mai vakazorwara. Arwara zviri serious, BP ichichi. Akatorwa nemunina wangu. Wakamuendesa kuchipatara. Asi baba wakasara pambapa aine mushandi wataibhadhara kuti waone. Saka period iyoyo wagara, baba arwara, wazorwara, takamuuya inini ndikamutora ndikamuendesa kuchipatara.
munini wangu akamutora akati umbomuendesawo kwaMutare kwakuna mai. Izvo handisinauzwa. Ndinoda kuzwa paminda. Right, tapaminda ipapa. Chakazonetsa ndechekuti pashaika baba ipapa. Baba wachakati baba zvakashaka 2020. Mama vashaka 2023. Pashaika ndo pakusimuka nyaya yekuti isusu truda yeminda. In fact havana kutanga nekutodaro. Vakatongouya nekutongopinza geji. Kwakutorima panzvimbo paparurima munin'ina wangu. Kwakutorima kuti saka zvadaro wapinza geje kudaro. Ini ndazongotaurwa ndiri basa kuti ndo zvadini? Ndo zvaitika pamunda parurimwa. Kati akana zvakadaro ngatiende kupi? Ngatiendei titaure Sabhuku. Sabhuku takamutaurira. Sabhuku akati aiwa ndakambotaura nyaya iyi. Baba wacho akanditaurira nyaya iyi. Akanyora tsamba akati inini nyaya iyi vanhu havasi kuda kunditeerera mitemo yangu yandiri kutaura. Ndakunyorerai tsamba muende kucommunity court. Tikunyorerei peace order. Kana muramba muda kubvutirwa chinyi minda iyoyo. Takaenda kucommunity court ndopa yakati endai kuna izvo akuda macourts izvi. Mune mautoda interdiction. Kwakuenda kucourt kwakuchinonyorerwa ma-interdiction aya ndopa wakauya havana kuuya kwakunyorerwa ma-interdiction wakazoiapila ukazi ngaidzoke kwaishe Samanga. Tibva taenda kwaishe Samanga tibva tanotongwa kwaishe Samanga. Ishe Samanga wabva watipa vhidhiyo wakauya kuinspection sematariro ezvaita. Ishe Samanga wabva wauya akati makore amagara akawandisa uye makapiwa nababa wenyu iagreement iyo yakaitwa initisipa hatigoni kuzvichinjinuraba agreement yakaitwa iyoyo. Saka zvazviri regai tikupei ndinadzo tsamba dzacho yaSabhuku yacho neyaishe wacho ndinadzo dzese. Okay, ndazwa. Nyaya pairi chaipo ne. Nyaya chaiyo iri mabeneficiary e-estate yachizaza ndiwo wana chizaza. Wana wachizaza. Asi dai mamuru nditaura kuti mai wenyu ndiye akanga ari muridzi wemusha. Saka pakafa mai wenyu you are entitled sevana wake kubenefita kubva kuestate yani yamai wenyu, because pari kugara chizaza pamakai pachigara pamuchigara panoti chizaza. Ndinoda kuzoti pakadzagwa ndimai handisi sure. Akatsvaka stendi kubva pasekuru chizaza kuenda pama pakazofira pakatopiwa nababa wake padhizi ndo pakazochita warora wanga wa4 mai ndo pakati iye ndimai akanga ari muroro wechi2 ngachizochinja kugara. Andoda kuzwa stendi kwakazofira baba wenyu yanga iri yani chizaza. Izwa izwa. Imimi mai ndimi mai wawa. Handiti ko mai wawa uripi? Wakashaya. Wakashaya 2023 ndo patanga. Right. Ndo pandikutaura ka. Imimi mai hamungatsvagiri umwe mukadzi kokugara. Ndi mama murore. Kuti murume warora murume wake mukadzi wake. Imimi mochotsagira murume mukadzi wemurume. Kosagira stendi. Zingoite. No, ndinoda kumbopindura. Chakakupai simba imimi mai yekosagira umwe mukadzi wemwe murume wenyu stendi chii? Iye yanga asikagoni here kuzvitsvagira ega. Asumozava mbuya ndiri kurubvunzwa. Inini ndakatsvaga stendi takawanda ipapo waroora. Ndibva ndatsvaga ipapo. Sabhuku akati bata stendi muchawanda wanhu muno. Hanzi imimi makatsvagira mumwe mudzimai stendi sei? Handina kumutsvagira ba. Handina kumbomutsvagira stendi ba. Saka mubvunzo ndiumu wamuri kupindura handi wenyu ba. Ndabvunza inini kuti paigara mai nini nababa panga pari pastendi pani yachizaza pari pastendi pababa. Ndiyo yandoda kuzwa iyo. Saka nyaya yedu ikuchitangira mai kuti pafa baba andizvo baba ane here mwana wakaita nemudzimai uyu mumusha umu.
haana Vakaita vakashaya. kunze akashayaka, it means hapana. So it means kuti baba namai wakandogara wese asi hawana chawakasiya. Ndizvo here? Hawana chawakasiya. Chawakasiya chete wana wakauya nemukadzi. Ndizvo handiti? Meaning now kuti stand iyi pakauya mai nini painzi pachizaza. Saka pafa chizaza nemukadzi wake, stand remains chizaza chi property. Handiti? Hai benefit nemunhu asiri chizaza. Mira izvo. Then zvamuri kutaura zvokuti wakaitwa outside agreements baba naNatezvara. Handizvo? Tezvara aiuya kubva kumusha kwake kuya kuita agreement nemusha machizaza, knowing very well kuti wana hawasi wachizaza. Aida kuya kuita agreement yechii? Ngoiye Tezvara. Atika Tezvara. Mutemo wacho wanhu unoti chii? Mwanasikana akazvarira mumusha, wana vanogara vanogara nambuya nani nasekuru. Sei sekuru akaprefera kuti wazukuru wake aende kuita agreement yekuti vagare kumukwasha asingagari nayo iye, because situation yanga iripo apa idii aiziva. Imimi wazukuru mese muri wazukuru wababa umwe chete here? Muri wazukuru wababa umwe chete here? Mwana wamainini wekuya nababa muri wana wababa umwe chete here? Ndurembo watatu. Ndwana baba watatu wakasiyana. Mirai ndauzoba. Ndati muri watatu muri wakomana ngani? Muri 3. Wana baba weindi baba umwe chete here kana ndwana baba watatu wakasiyana? Ndwana baba watatu wakasiyana. Wakasiyana bwana watatu. Right. Saka dai baba dai chizaza akazobara anga baba number 4. Saka chakazoita kuti chizaza azvipe chiwindi chekuchengeta wana watatu vamwe varume vasingazivi. Kuunza umusha machizaza chii? Ende chinonzi aende kuita agreement nasekuru kuti ndochengeta angari kunyengererei? Chii chiripo? Pane chinhu chisiri kubuda apa? Pane chinhu chisiri kubuda apa, because uyu haangaendi kuita end agreement naTezvara uyu kuti chengeta wana wemwana wedu watatu. Wana nababa wakasiyana, mai achiziva umwe naumwe kuti baba wake ndeuyo, baba wake ndeuyo. Chakaita kuti mai asaendese wana wake kune wana baba wavo chii? Chakati mai aiziva wana vari watatu kuti baba wake ndi John, uyu ndi Peter, uyu ndi James. Sei asina kuti iwe Peter kuna baba wako James? Mai wenyu uri pano here? Wakafa. Mai wakashaya. Saka no izwa totsveka kuona kuti nyaya iri chii? Iri papi ende tokwanisa kubatsira sei? Because for sure izvozvi zvika kuclaim yachizaza hamuna claim, because zvinoitika zvinhu zvemisha izvi pachiwanhu. Minda yesekuru inorimwa nemwana, yorimwa newazikuru, chinhu chedzinza hachikwanisi kubuda mudzinza, chichiburiswa mudzinza nemwana umwe chete. Paakaita agreement iyi chizaza nevamwe wake naTezvara wake iyi, handiti ko wamwe anga aripo wemhuri ndiani? Because chinhu changa chidhiskasa naTezvara ichi chinhu chemhuri kai, chinhu chemhuri ichi Achidi munhu vane. anga aripo umwe ndiani? Because nyaya iripo ndeyekuti zvese zvatiri kuita ka hatina chatiri kuziva kuti muagreement mamwinei. Pane here chakanyorwa chiri pasi chamungatirakidza kuti vanhu vakawirana zvakati, because hatingazivi. Pamusoro iyi. Mirai. Chakanyorwa hapana. Asi chamunoziva chete kuti pakaitwa agreement. Kuti agreement yacho yanga iri yechii? Hapana unoziva. Ende chaizopa chizaza simba rekugurira wana wasiri wake kuti iwe unogara apa, iwe unogara apa, iwe unogara apa. Chii?
pane zviripo akamona yachipairi kuti hauyi wewe mandorikanda munoku kupinda musha mandorikanda uku. Ini ndoti wana mukoma wangu wese avazivi ndoya nemukadzi wangu unowana wake 5 ndobva ndati nzvimbo yangu yandakapiwa inini kuzi ndiyo sheya yako yasekuri ndorikanda ndobva ndagura ndichishera wana wemukadzi wangu apa wemhuri handinawe ndataura naye chimbotaura hako timbuze stendi mataurirwe zvakaita ndezvekuti tisati tatouya kogara ipapo hanzi takutsvagirai stendi yekuti muite sei mugare namai wenyu. Ndakutsvagirai stendi yekuti mugare nabo tiri kuselobona. That was just after the war. Takutsvagirai stendi yekuti mudini mugare nani namai wenyu. Ndopo takakazi stendi ndakaikumbira kuna Sarupangu yekuti mimi mugare bozi ndakaona kuti munhu yangu yakura saka imi ndakatokutsvagirai pekuti muite sei mugare namai wenyu apa. Saka stendi yanga iri kwa Sarupangu saka ndakakumbira Sarupangu kuti stendi andidini andipe ndumuone pekudini pekuti mimi mugare. Ndoma saka iyo stendi yo ndoma. Izwa nyaya pairi baba. Nyaya iri boga. Angati ndakutsagirai pekugara bairi. Pari unogara nemi nemukadzi wake. Azviti. Iye aifanira kakatora mukadzi wake. Wobva anogara mumushamani machizaza. Because mukadzi ndewani? Ndewake. Womugurira stendi papisi yake machizaza. Imimi wana wamai. Wobva akutora iwo vati wana ndakutsagirai stendi iyo. Iye asikagari papi ipapo nemukadzi wake pake. The fact yekuti iye angarugara ipapo nemukadzi wake it means ndepake. Ndopane nyaya ipapo. The fact yekuti angachigara papi ipapo nemukadzi wake it means ndepani ndepake. Saka the moment panoita pake it means akafa panoita papekwani pekwachizazi. Titesani. Saka inini chiundinesa. Ataura hako baba. Tirokundinesa kuti inini ndakapirwa pangu pekugara mwira 1993 ndikawaka ipapo ndikawaka dzimba dzangu 1993 izvozvi zvamuna 2024 the same nemuning'ina wangu aipa pamba pacho pari kutaurwa pamba pacho pawaigara ipapa bhozi isusu takapiwawo kwedu asiri pamba pari kugara akapiwa ipapapa bhozi unozogara ipo papa ndimuning'ina wangu last born. Muning'ina iyeye akanzi iwewe ndiwe uchazogara panapa abva atonzi gadzira dzimba idzi dziite zvakanaka nokuti iwewe ndiwe uchazodini uchazogara pa ndiwe tirikusiyira ipo papa. Izwa ibambo chikuwa chako izwa ibambo pane mubvunzo wangu zvandipana. Pane mubvunzo wangu ndeyekuti mwana akaitwa nababa wena nanachizaza namai wenyu dai anga asina kufa ari mupenyu aigara kupi? Kana imimi papatopiwa mubva ndiripo iye adai anga aripo ari mupenyu nhasi adai ari kugara kupi? Because by right ndiye muridzi wemusha iwo and ari muridzi wemusha ndiye aizokuakomodheti ai imimi not kuti imimi mumuakomodheti ayo ndiye angari muridzi wemusha kicheni yaigara baba wako ndoine chikuwa chekwachizaza nditi muning'ina wadati kicheni yakawakwana yaigara baba wako iwewe namai wako yakwachizaza izvo pachivanhu ndoma akachemerwa ere achemerwa kwamaikuru but still aenda kwamaikuru asi aigarawo manditi saka ari kukwira muchikuwa ichocho ndiyani? muning'ina wako unogona kukwira ere muchikuwa chekicheni yakasiyirwa aimboteerera zveiwe chivanhu unogona ere kuti muning'ina wako anogare mukicheni imomo achiita zvinhu zvekwagadzani bozi
mazuva anagadzianika iwe muchikuwa chekwachizaza zvinoita here kana iwewe unogona here kupinda mumba imomo uchitaura mutori nekumba kwenyu uchikuya uchikuwa iwewe kumba kwenyu ndepi isusuka apa pari kuti dambudziko nderekuti tingatiri vadiisu patirinyatsuzwa kuti nenge tiri kanonga waroora aiwa ndinotaura pakuti izopiwa apa aipiwa kuti iwewe ndiwo wakugara panapa isangoti kutodini kutopiwa ndiwo wakapiwa takapiwa izwai ndosaka ndiri kutaura kuti chamakakanganisa handika kicheni iripo ine chikuwa pari kukwira muchikuwa imomo ndiani hapana chizaza ari mukicheni imomo saka ari kukwira muchikicheni ichocho chikuwa chemukicheni machizaza ndiani achipira kunani paari kukwira muchikuwa ari kuombera achiti pamusoro yeani because haakwanisi kuti pamusoro yebaba because baba ari muhaso yenyu haakwanisi kuti pamusoro yesekuru because sekuru arimo muchikuwa hani wenyu saka ari kukwira muchikuwamo achiri pamusoro yeani ende haakwanisi kukwira kuti achiri pamusoro yemai because chikuwa hachisi chani hachisi chamai venyu saka musati amenoba kuti amenoziva kuti ndiani totizive chiwano ndo chiwano icho saka ndikatauya panapa handii kuti toda kutsvagirai mhosva aiwa asi toda kukorekta kana paine chiwano chisina zvakanaka ndosaka ndati mai wenyu nababa wakaita mistake kuti pamakauya waifanira mai wenyu kunokuwakirai kicheni yenyu imimi muri wangani muri watatu asi dambudziko ranga richaita nderekuti kicheni kwacho muri watatu ikoko angachakwira muchikuwa muri watatu ndiani because wana baba wenyu muri watatu wakasiyana wakasiyana chikuwa chamamu chavagiwa ndimaiko chachichakwirwa chinzi chinani ari kupira mudzimu wekwani mai wenyu nababa wenyu adopted father waifanira kunge wakanga wakabva kicheni mangani 3 umwe naumwe yani yake wozvikwirira muchikuwa mani make nanhasi ndizvo takaita ini nepangu uyu nepake aone pake nanhasi uyo uchitiri uyo usamunongedzere kicheni yachizaza wati iwewe pane pamuri watatu pane akasiyiwa akazi ndoshagara mukicheni iye kicheni yacho zvayakaitwa apa yakambowakwa baba pawakawaka kicheni wakati kicheni hanako iye waka zvakanaka akatombomuvha kubva pastendi ipapo ndikatombogara naye inini uyu akalaidza kuti iwewe gadzirisa musha wani wako akasvika akazi iwewe chiputsa because takaiwaka nezvidhina zvisina kutsva iwewe chitanga panyowani musha uyu chiputsa musha iwowu utange kuwaka nezvidhina zvakadini zvakatsva angari akakutaurai kuti chiputsai ndibaba akanga akangwara akatya kuti akutaurire kuti putsa chikuwa chiruma hachisi chako ndosaka akati endapo putsa zvese utange panyowani kwakuda kukutaurira kuti enda uite zvani zvako asi kukuti akutaurire direct zvazvisingaiti kwayo yakasinyaya yezvidhina kopa zvazvisina kutsva musikagari mwe saka chakazoshambisa nekuti hazvina kutsva sei machembera kudai aiwa iye wakangoti hanzi iye akwete inini ba iye apa wakataura muningi kuti iye chiwaka iwewe because panapa pakusara baba kutenda unoputsa uwake patsva zvinhu zvako iwewe saka akawaka kicheni nekafulati kake alright saka dambudziko renyu imimi newana wemufi riri papi dambudziko redu riri pakuti minda iyoyo tiri kurima ndio wakuuya kodini korima asi apa takakuya munhu ega ega wakapiwa pake uyu wakapiwa pake tese munhu ese family iwo kwamaiguru nekwamaini munhu ega ega wakasirwa apiwa pake iwo uchagumapo hatisi ba 0.25 chaiwo atiri kuya kapisi kacho watakapiwa izwa zvibambo pandiri kutaurira ndo baba unani wakomana kwavari kubvawo wari kubva pekuti pamakauya pamuri ndepenyisa washe iyi ndezvedu ndepanoti chizaza hapakwanisi kudaidzwa zita rani renyu baimimi bambo because baba wenyu baba wamuri kuti baba imimi ndichizaza saka hapakwanisi kudaidzwa rimwe zita ndo hondo ine chii ikonomirira musha ndo dambudziko riri apa
kuti yese amungarambi makakana akakupa yakakupewa. Munoziva zvinoita rudo. Rudo unoramba mai wako na baba wako akakubara. Ndo kana wanyura unoramba akajakwa nerudo. Akamura. Asi unozozviona gare kuti ndanadi. Because baba wenyu aifanira kusiya akagadzirisa chii nyaya. Because akasiya hondo wamusha. Imimi mai wenyu vari mupenyu haana kumbokupaika hindi rekuti kumusha kwenyu ndepi. Sekona sekuru anoziva. Ana sekuru anoziva kuti mai wenyu akafa pasei. Sekuru uri. Sekuru wakashaya yeye wakangazia wakashaya watosarowa. Eso wakashaya. Bari manje kuona nyaya pairi. Nyaya pairi pitike kuti imimi hamuna simba rekurwira zvinhu zvekwachisasa. Chamunokwanisa kuita kugara pasi nechii nevakomana ava nemhuri yekwachisasa. Isongori vakomana chete ba. Zvakutoda mhuri yese yekwani yekwachisasa. Mhuri yekwachisasa yochiita decision yekuti oraita vakomana zvakaitika zvakadii zvakaitika. Vakomana chiitai kudaiwo. Asi kwatakukupa iko kana takupai hakuchadaidzwi nezita rani rachisasa. Chidaidzai nezita rani umwe naumwe rekwani. Because nyaya iyi yanga isikadi sabhuku, yanga isikadi ishe. Because sabhuku yanga yaiupindira pakati penyaya yechi yemusha yedzinza. Achaloketa land yedzinza. Ari kupinda achiti chii manje? Ari kualoketa achiti chii? Akataurwa na baba kuti ngawapa. Izwa. The problem ndeyekuti iye baba wenyu aita zvinhu zvakanaka asi the wrong people. Zvamunotaura izvozvo aifanira kuzviita nehama dzake. Vanhu vangu vari very critical kuti vazive nenyaya iyi ihama dzake not sabhuku. Because even baka yakumusha aifanira kusunga mhuri kuti vakomana ndauya nevanhu vangu muchi ndakwewa munhu wangu nemasanzo ani. Do you know what nhasi ukafa iwe can be a problem kwachisasa? Pangu inini pari kuti unogadzana. Kodoti muyade kwachisasa. Mira izwa baba izwa. Tati gadzani ndiani? Ndiwe asi waritora papi zita iroro? Sekuru wapi? Baba wani? Wamai. Andi, akona haukomunikeni nyaya yako baiki. Kuti urikotora zita rasekuru. Andi, rasekuru kwakabva mai. Kuya koshandisa mumusha boyfriend ya Marora mai. Ndiani? Because waka wakaiswa huko kai. Akakuisira huko hiyo ndiani? Achitaura kuti matsananguro zvakaitwa ndeyekuti stand iyi ndakaitenga kuti ndakaipiwa nasaru kwete kuti ndakaipiwa nasaru pangu ndakakumbira saru pangu akandipa stand iyi saka ndiopo makugara saka iwe uchachigara apa iwe wogara apa ndi baba Chizasa. Aiwa urikuona problem tutwa tutwa nyaya kuti baba Chizasa anga iri madzimai mangani aine madzimai 2 arizi aiti nhasi wagara uko mangana ruko kuzopedzira ati kwamaikuru hachauyi augara kwani ndiko akazorwarira asi afa wakatochemerwa kupi akatochemerwa kwamaikuru atizi zvinorewe izvo Daitare rinoitwa kuti funeral rakaitwa maipanobva marongedza mangwana nana sekuru wenyu kutsoka because imwe mishaka inongoti governance mamwe dzine dzakareruka but musha uri straight wazukuru vanenge vakauya navana vakauya namhaiyo vasiri yodzidza redu
musonopa mai ndo musozvinozvi zvadini kunze kwekuti mai achiri mupenyu anenge akakutsvagirai kunze vana vangu vachazogara uko kozi muyadhezinzai zvinokunetsai mangwanezvi kozi wakapfuma wafaka wana chizaza havana chaunoita baba wana gadzani wakauyawo kuti andiona babucho saka uriona complication saka iwo unombotsvagawo pakuti maiyo zvakafamba sei baba vangu aripo inini ndiriutika nyaya iripo enda kwana sekuru kwana gadzani wakutaura kuti baba wako ndiani uye udaidzwe nezita rani nababa wako usadaidzwe nezita rani nasekuru the same applies kunomwe ndiona gadzani wese ona sekuru matsodzizvo ndorukaziruya uyu chizaza wakablaindwa kuzi wanawa baba wewani akaona akablaindwa asi wazokura manja takasiyana aindozi baba iniwani asi kuti ziva kuti baba wacho ihwani zvakambomira sei abati munhu anoita vana mbiri aiwa inini hondo yangu iri pana sekuru bo sekuru haaiuya achikushandisira senemu yake mumusha mewamwana aifanira kuenda kokutorai wonokupai kugara kumusha kwake achishandisa senemu yani yake saka right now izvozvizvo hamuna claim kunzvimbo yekwazisa hamuna because kwachizaza chinhu chite chemhuri awanawa hamukwanisi kuwadzinga pamunda wababa wavo because madirect beneficiaries baba wavo wafa handiti munhu wandayaurinesa naye nhasi mwana akaitwa ndimai wenyu nababa wavo ndiye munhu wandayaurinesa naye nhasi kuti tosheya sei property because wana wababa chii umwe chete but now kuti munetsa nawo imi zvokuti mukatoita magatseko watorera mapeace order kotora peace order neinterdict yekutorera muridzi wenzvimbo mutorera pakuti because apa muti achokwadi kuti akadi hatizivi takauya tauya bva takotawo uzido panapa ndikutaura kuri kumba kwenyu munhu ari kudai waite sei tomboti iwewe ndiwe muridzi tomboti chinjairani iwe waizvifambisa sei nene kamwe because isusu kana kuti waita zvokungoti kuzi apa iwewe wakugara apa handiti hauna isusu kwakungoti imimi muchazondichengetawo ndakakuchengetai because isusu kapekutanga chepchepo we tried to move out baba akati hazviiti kuti mumove because makura this time makula kuita move out asi ndakakuchengetai handiti asi ndakakuchengetai imimi don't move out nyaya iripo ndeyekuti baba ndakubvunza very simple question izvo makachengetwa ndibaba makura nhasi marezwa makabvisa makaitei kwachizasi ekutenda ari kana wachengetwa matendo acho kubhadharwa marezwa marezwa kwachizaza makabhadhara here because makachengetwa nemunhu asiri baba wenyu awakomana inoshaya baba kuti uripika baba ari kuchengeta imimi makura marezwa makabhadhara kuna ani ndosaka akati hamuendiba ndisina kumbodzorerawo mari yangu mbichana chinitengerawo shuka ndimomwe tii muri panapa mukaenda hapana chindozoona mapedza izvozvo maakuchiti afa manje moti right iwo wafaka wana wako kuti hakushowatorera nzvimbo yacho iyoyo ndo mubhadharo watiri kukupa anga agara atipa kugara akakupai zviri anlofu haanga asina kodzero yekugowa chinhu chemhuri dai dada asina kuya nemi pachizaza baba ada akaenda kutochinja bhuku kana maigara pachikomba waifanira kakaenda kutsvagere kugara kwaimaenda naye kwamandeya kana kwanyamaende kwekuti nhasi hapana munhu adani mukubvunza yekuti muri kuita yako ngozi ngepenyu but the fact yakakuti akanokutorai uko kuya kugara nemi mumusha mune vanhu ndo pandinamuzukeipa imimi nyaya yangu irapa iri simbo wana sekuru hawangambofuwese zvokuti hakuna rumboziva kuti mumbori wanani gobve kunana sekuru mobvunza umwe naumwe kuti sekuru baba wangu uri papi baba wangu uri papi baba wangu uri papi umwe naumwe urakidzwa kumba kwani kwake
marakidzwa kumba kwake moenda umwe namoenda mushakwani kwake. Kana kuti kana mafunga kuti muda zvokugara kuriko kwamakurira kwamajaira handizvo munhu wamakawingaiko hapasina because munhu wamakawinga ndimai nababa adopted father is no more, your mother is no more, saka chekuchagarira pasina. Kana vanhu varipo pamuri kugara waine tsitsi waridzwe chino, go back and sit down nevanhu ava wana chizaza, not to fight them. You are not supposed to fight them, but muri supposed kudii kugara navo pasi zvakanaka mokumbirana moonesana. Then handiko kuti vanhu vakambooma ba because kuti mukure kuzosvika ipapo waripo wachionawo dai wakanga vaine hasha modai makasoenda kare kare, but the fact yekuti muripo it means vanhu vavanonzwisisa. Saka go back and sit down now motaura navo zvakanaka. Don't fight each other, don't fight them, because issue iri pekuti apa maakuwafaita over chinhu chavo. Dambudziko ravo kuti maakutirwisa imi pachinhu chani chedu, because autaura kuti munhu wamuti anezvawo ndibaba wedu akanonyarwa. Nyange ukaenda kwese kwamuri kuenda uri chinhu chamurwira ndechani, tozi ndechababa wedu. Iwo uchati ndechababa, ndechemurume wamai. Iwo uchati chi chinhu chandikurwira ndechechi, ndechemurume wamai. Umwe uri sumuka chichi chinhu chandikurwira ndechababa wangu. Zvatosiyana. But saka nyaya inapa is not about fighting them, but engage these people. Muwirirane, muonesana. Handiti isusu darito harisise kuti mwaya kuno kuti darito tidzingai vanhu. Tikuti aiwa tikuti isusu zwisisanai nevanhu ava, muwirirane, muende way forward. Handiti but imi kana mati mimi hamudi kuwirirana navo hazvakwamuri. Yes, because kana makutokukidzana zvokuti spring yakutodira mvura kitchen yemunhu wacho pakutorimira koto koroni pasi kurimira koroni pasi yarimwa yakura yamuni haiti murimira pasi akamona ndozvatotoava izvo zvinhu zvakadaro. Don't expect those things. Ngarisanai zvakadii zvakanaka, muwirirana, muita sei. Yes, haizoda muzgo rako rekuti mai akangoitawo zvakaita, it's not your problem. Asi mai aifanira kusorobva maproblem ani ake asati afa, kuti asakusiya akakuexposa sezvo makaita izvo. Right now you are exposed because sekuru akaikokuitira huko hapo, mai wacho hapo, step father wacho hapo. Akamwana situation yamuri, but the bottom line ndeyekuti hamusi wana wemumusha. So you cannot claim anything mumusha umu. Zvamuruda zvese tauriranai nevaridzi vemusha, muwirirana, wokupai kana kusakupai. But mukaita zvokufaitana manje kumakoti hazviiti. Alright, sungai mumoto. Yes. Chakatipa simba rekuti titange iyo tuta step further. Wakanditaura inini ndaida kutodzika pamurara. Akanditaura kuti inoi stand inoi haisiri yekwachizazaba, asi chandakaita ndakakumbira inini kunewe kwarupango kuti dai zvazvaita ndine mhuri yandakabva nayo, asi handisina kuti ndiise mukati memachizazi, asi ndinoda kuti ionewo payo pekudini pekugara ndakaya naye namai wavo. Saka wakazwa kuti no kana rupango uri rupango aiwa handidi rupango mukadzi ndoda rupango pamusoro babatai akaita agreement ndiani ndibaba wedu baba ndibaba mamuripo ndandiripo ndakuziona ndiripo mamuripo makazi kudini
wakati Sachizaza aita mukadzi wake uko awa waigara kune uko waigara kwa kumafozi wanga kuti semhuri wachigara kwaigara kwakaiswa dhimu rimwe magezi saka pokati vanhu vakubva muKipa saka ndipakazouya aishanda Sorobhoro ndobva auya una baba vangu inini anga abata nzvimbo kambani yabvisa yadzora mabhaundari raro kambani yoto kambani saka ndipakatanga kubata wana baba Zimba mastenzi saka wabata kudaro wakazoti akazouya umwe muzukuru baba aibva muzukuru zvauya chidi ngatichipote kotsvaga kuti igara iso watoda kugara kuti igare kuseri stendi aibva baba akati ichasira vana pavachakura vanozovaka pane iyi saka muzukuru uchizaza wakabva apakazwa kuti ndozviripo aibva ndaona baba kwachiti baba sekuru ndane mhuri yati kure nemhuri inoti Sorobhoro saka ndikumbirawo nzvimbo yenyu boni ndone pekuisa mhuri riri sango kambani maburi mukambani yapaikaidza bhaundari raro kubva kuda kuti ite riseveri ndipo wakabva wapiwa bhoerwa pake uyu pake riri sango wakatanga kutema miti yakati seizvozvizvi awachitema pawo kusvika wawaka wachigara wakadaro kusvika pauzokurawo kwakaita mhuri wopisherwa pokugara nababa wavo awosherwawo pawo umwe naumwe nestendi yake nepekurima vanhu ivavo ndowaziva muroro wangu mukadzi wemuzukuru ipapo wanga uchitogara kuseri kunditora kwawaigara stendi yakatotsvaga wasipo watori kuseri wakazotouyawo kusherwa kuti uipake ndozvakaitika ngezvekuti unyepa zvautotaura bhozi wese wakatosherwa uyu pake riri sango riri sango rikatsvagwa ndiani papatsvagwa nababa vangu inini akazotsvaga riri sango baba vangu ndiye akatsvaga stendi iyoyo abva azouya pakauya muzukuru abva achinja kuenda kutsvaga pamwe kwati kugara izvezvizvi abva asiya pa angasiya achiitika kuti ndichazosiyira vana abva azopa muzukuru wakazopa muzukuru wakakumbira uyu Chizaza akapa muzukuru ani Chizaza saka mastendi ndiani bati kutsvaga pamusoro iyi kutsvaga kwakaita nzvimbo ikwakuri kutokumbirira mhuri iyi bhozi wakati nemhuri yangu ndibva nayo kuSorobhoro saka ndiri kumbirira pakati pano uyu wakazouya wakatozodaidzwa wese bva washiyaniswa uyu kwake riri sango ndo maitangiro akaita izwai bamu pane nyaya mati uyu maikuru anga kutogara kuseri ndobva auya ndokubva apisi pakwa maini ndobva anzi chii pakwa what does that mean maikuru garai apa mainini garai apa zviri kurevei mushawani ari kutsvaga misha iyi ndiani mainini ari kumukadzi wani maikuru ari kumukadzi wani saka misha ndiani iye wakati ndakukumbira kuti mimi nione pekuzogara wakati ndakukumbirira ini mbuya inini ndiri kuda kutaura nyaya mwandiona kuti handichafambiba ndatoairwa motika kuti ndizive nyaya yemukadzi udobva kure kudhari wenu muri kuzwa kuti awo areke kudzimwa ngewana wari kupengawa muri kuzwa here kutemera munhu iyi koroni yarima wena wati wari kucheka koroni wari kuti wadyiwa sadza hakune mvura yakanaya nyamwaka munhu naipinza geje kutema ndipo wari kuti baba Chizaza baba wangu ndiye sabhuku mungoziva kugwirira Justini sekuru mungomuziva ndiri mwana wako agwiriri sekuru muri sekuru wangu muri uziva ndiri mai waSauro mazviona sekuru baba wangu akaenda kuya kokumbira wanasi Chizaza wasara mukambani aenda namukoma Christopher
murumbwana wasabhuku kuyako kuwapa kuti wapiwa stendi haana kupiwa ndi rupango wanga ane bhuku ere bhuku rakarira paguri iwe rupango une bhuku anga ane bhuku ere ripi anga ane bhuku ra rupango igomo raizi ndoro randoro rupango igomo iyo anga ane bhuku randoro ende rupango iri kwasanyamani gomo rolodora iro ke ndori negona ichasanyamani kumusoro gomo rerupango anga ane bhuku ripi randoro ripi raizi randoro riripi Izo ziri mapepa acho ariko unadara nyaya yemabhuku izo ziri kwagwiriri saka paida kugadzwa sabhuku ndoro wachoka pane zvakazoitika atopiwa wangari kusoroko saka vanhu vakwagwiriri vakazouya vakanyakanya zvese zvakaita manga atozoita sabhuku ndoro bambo uri kwashe muparutsa ndokuna sabhuku ndoro saka sabhuku yotaura nezvake ndiani ndoro rupango akuna bhuku mabhuku mambo rinozira ndoro sekuru ndiyaizi ndoro mirai bambo mukapinda munyaya dzemasabhuku nemadzishe ndo kwangu because ndindopinza vanhu yowabasa zvino kana makuitira riri nharo indiri ndogadza masabhuku nemadzishe saka iwewe ndiwani mani igweta uri loya uri chii mani handichazivi because ndiri ndiri kutaura kuti uku hakuna sabhuku hapana sabhuku gwirira toda kutogadza muzvare chini manunura ndiye muridzi weapa pakati pasamanga nasanyamandwe pane muzvare manunura unozvizive toda kutomugadza handiti toda kutomugadza saka iwewo bhuku rarupango rautora nezvaroyo riri papi randoraripo ndio paisvikira muzvara achibva kwasanyamandwe ndipaisvikira pandoro ndoro bvazoita kwagwiriri iyo usataure muchibva wayasabhuku bai izvaibangu asi nyaya yedu handichi hayo handiyo nyaya yedu ndeyekuti ava vanhu ava wari kuklema chinhu chisiri chani chavo imi mune manguva yekuti mufakazi kuti mutauriwo zvamunodii munoziva asi chandafarira chamataura chandoziva chandafarira ndechekuti mati chizaza ndiye akauya achitsvaga chii nzvimbo ndokubva apiwa nzvimbo ndobva ati mainini kupi uku maikuru kupi uku because chizaza warwara kusvika mukufa ari kugara kustendi yake nani namainini asi paazofa ndipo azotorwa kuenda kumukadzi chii mukuru handizvo saka zviri kurevei avo zviri kureva kuti dai uku kwakuine mwana kwamainini wachizaza ndiye anodari kusara nemusha wachii kufa kwaita mai nababa defekti yekuti hapana mwana asiwa newawiri avo musha iwowo unorivheta back kudzoka kumba kumusha kwani kwachizaza wese hautorwiba kuchiiswa somewhere else no unodzoka kwachizaza because munhu aunza vanhu apa muridzi weapa ndichizaza orai kana bhuku orit mubhuku chai mumandoro makanyora muchiti apinda mubhuku ndiani paakatsvaga stendi makati stendi mapani iwe sabhuku zviri pangu titaurire wakapinza munhu mubhuku chiti ndiani gwiriri nguva yachipapana gwiriri wati iwewe munhu akaenda kupangidzwa kuti rupango because rupango angari sabhuku ngarizvataura ni sabhuku ndorere aikona izvezviba before ipapo pacho pamakamupinza ndoro yeyewe makamupinza kandi sabhuku ndoro rupango wamutaura handiti ndatakapinza chiti stendi ndeani asiri sabhuku wakapinza panguva yacho papa aina sabhuku gwiriri panguva pakaitika sabhuku gwiriri ndiye sabhuku gwiriri ndianga aripo ene ndikoko takaita sei takaenda asiyo wabva wataura zvakanaka watanga aripo nesabhuku gwiriri ndiko makaenda kundororo panguva bvedu aiwa apa aurira ndepekuti stand ndianga ambopiwa iye stand yacho nasabhuku gwiriri bhozi yanga iri yawo ndiwo pakazochipani baba chizaza
according nematsanangurwo ezvakaitwa. The difference is the same. Uyu anga apiwa ndokubva apa akapani chizaza. Mira akapani chizaza akapa isusu. Chizaza haana kupa imimi because there's nothing but written kana kuti parutaura kuti makapiwa na chizaza. Because imimi hamusi wana wekwa chizaza. Nyaya iri pekuti hamusi wana wekwa chizaza. Ndopani nyaya. Unakonanga makapinda mega dika. Aiwa hatinopinda te. Isusu takapiwa ndi baba chizaza. Atikaenda kwaSabhuku. Ndiye akatipa yeye. Wakapiwa ndi mukomana mudiku akapiwa nani? Wakapiwa na baba uti. Pasende kwa. Wakapawo ndiye akatomupa kati. Saka wanaka chizaza avanotombowana anything baba. Bosi mai wenyu aidana na chizaza. Isusu takapiwa naye. Andizoti isusu ti aiwa. Isusu vatiziwe kuti tine mhosva ipi bo. Asi isusu takapiwa zviri official. Akaenda kwaSabhuku. Otaura. Musaidzika mai, musaite pressure. Yadzidzikira musaite pressure. Tayati zvinhu zviri very simple. Andizvo. Chizaza ndiye akaenda kokutora ikwa mamuri. Kwagadzai. Siroboni. Andizvo. Ndokubva uya nemi kubva kwaikwagadzai. Ndobva ikokupinzai mushamani machizaza. Andizvo. Uyu ndobva azofa. Andizvo. Ari mushamani machizaza. Chizaza une mhuri yani yake, une wana wani wake. Asi imimi hamusiri wana wani wachizaza. Now wana wachizaza waruti baba wafa, tisu ma direct beneficiary estate yani ya baba. But imimi ruti aiwa baba wenyu angane wamwe wana kusaidi isusu wakasiya ati gowera nhaka. Ndizvo mundu argument yenyu. Kuti muruti imimi isusu takauya vatagowerwa nhaka. Isusu kutouya kwaibvota kuti ndakutsvagirai tisi kuisa imu mushomo. Asi ndakukutsvagirai penyu pekuti mudini mugare nini. Ndinda kukutsvagirai nekuti ndadhonza sadzo nemai. Imatangane kugarira kana matangane kuchengetwa. Mati wakatangane kukura zvakaita. Zvakakuchengetwa. Aiwa takachengetwa kubva rini kusvika rini? Kubva mu 1977. Kusvika rini? 77 akashaika 2020. Saka iwe uruti handiri muona ndachengetwa kuti ndikubva kuSoroboni ndipo takazida kutsvagirai pekugara. Ndinoda kuti muyeba nda kuti kutsvagirai penyu mimi pekuti mudi mugare. Ndakutora nasekuru Rupango andipe chitende kuti mimi muite sei mugare. Saka ndopo takaenda kunogariswa ipapo. Saka umirire ipapo. Ai wari kusaidi takatogariswa pakataurwa naishe. Iwe wangoti kuri. Pawakana mai wako uri mukuru kuna wakomana wambuya wako. Handiti? Makatoya matokura mushame wanhu. Mai avo wakaona here muchisvika? Takaona. Makaona? Tikatogara iwo mama mire ndimumhanya. Iwo mama. Ndimumire. Atituzimira baba. Iwe wakauya watokura. Meya kwakarorwa imi matokura makachengetwa naye. Na step father handiti? Makasvika here mumusha muyamwe payadi yasekuru Rupango yautaura pasina munhu ba. Pasina munhu. Baba ine miti yakadai. Ko uyu mbuya kuti makasvika aripo. Aiwa. Pamakabva kuSoroboni paine miti yakakura kudai maigare makasvika mukasvikira pai. Aiwa apo taienda kuSoroboni tine kudzoka taitokwira kudzoka kusvikira pai. Papi kuvhunza aiwa tinoda kuti aienda muidzoka tinokubatsirai musaise pressure. Tati pamaienda pamakauya nachizaza makauya nachizaza papasina kuwa kwama mini kuti pamakauya nachizaza mune pamakasvikira makasvikira kumaipi makasvikira papi. Inini chandiri kuziya patakapedzisa. Mirai mukuru pakati penyu muri tudya ndimi saka
hautauri chiro mai mira 1980 ndipo takazobvako ndio akadzika wacho apa wadzika imimi makasvikira kupi? patakasvika pane imba yambuya wakabereka Sachizasa. Zvatuda chete takasvikira pambuyani ngati makasvikira kupi ukati takasvikira kwambuyani. Saka zvakazoitika mumashure zvese izvo mamako paradza munobva pamba pambuyani makazoita zvese zvamakazoita izvo muchibva mushamani izogurirwa uzive wakapo ndibaba handiti muri kubva papi iwe unopenda picture yekuti makapuwa independent of Chizaza family ndo picture unopenda iwewe which is wrong. Apakakubai aizwa mboteerera hatisina modzingweba wakinolecha kuti baba akati paka but we must share kwakanaka mukaoma muzoroka muchadzingweni baba akatoshaya bosi angani wakadzi wangani mairi pamadzimai ake mairi imwe muri ibloodline rake imwe muri asi bloodline rake bandiri you cannot deprive muri kwaChizaza kozi mimi mauya but baba akakupa iwo ndo kutanga kuisa hwaro kuti muzowirirane kumbiri kozi iyoyo picture unopenda ndekuti isisu sekurupango akati patitori independent like akapa iwewe aizopa iwewe muri kupuwa kwari pango ndipinda kubhuku zvisinei neChizaza family. That is wrong. Aiwa uyu ndiye akauya baba ndo akapiwa teerera shamwari chini icho chazochena muromo vhura zvawakaita teerera because hamusi wana waChizaza simatorera changamira ndiri kutobhenepeta kuistate yaChizaza itorira risati ramboitika pasi pano because mimwe mishaka unorongedza mangwana unengofa bhururu wenyu handiti asi apa tiri kuti imi mambori kuti dai madzoka magona kutaurirana zvakadii zvakanaka. Claim yamuda kuisa kuti muntaraunda kutaurwa nemurume uyo kwao hatinotomboziropoza rupango haana bhuku gwiriri une bhuku ende ndiye achirisa bhuku nanhasi handiti if you go against gwiriri you go against mhuri iyi yagona zvoda kuti tidzike pasi titonokumbira zvakanaka. Iyi sendi yekupedzesera yagara baba neminda yachoka I think mukomana yekupedzesera irresponsibility yako iwewe nanhasi kuona kwangu bamunini munomuti akwane papi wana Chizaza wotorawo uku nekwawari kare old stand pakafira baba ari kwamainini neminda yacho uku wakomana ungoramba uripo ndaona chimepu chiri apa handiti iwe waramba uripo uri umwe waramba uripo uri but bamunini wotsvagirwa kugara otherwise zvitori nani ndo parunetsa kapozi avari kuti mimi hauomberi chikuwa chekwaChizaza zveyo ndikuona zviri kuita here kuti varape vari pasitendi pacho awakawaka pamwe wakagara varipo hazvimboitiba imimi mai hamutaurira because muriwo mukadzi dai makauyawo newenyu 4 unoda nhasi muri ngawadzingwe usazirana mairi nokuti sanzo haridzo rakadhonza nemashizha aro nemasanzu aro saka tutisu sanzu zverakadhonza dai imimi nhasi muri makadhonzawo sanzu nhasi munodai wenyu munodai muri ngawadzingwe isati vatati ngatidzingane pa ndinawo wana ndinaye mwana asina kutsarukana kuroorwa asi vana vacho vakadini vakasumuka vakabereka vakatsvaga dzinza ravo saka iwo ngavatsvage dzinza ravo akutsvaga ngavatsvage izwai mbuya tikubatsirei tikubutsirai mbuya imimi mbuya hamuzi wekwaChizaza muriwo muroorwa kwani kwaChizaza uyu mwana wake asina ufa dai nhasi atoripo ende ndiye aitomirira vana mukomawa munoona disadvantage ine vakomanawa ndeyekuti mwana uyu akabarwa ndibaba wavo namai wavo akafa dai mwana aripo ndiye adai ari kumirira vana mukoma ndiye aichengeta vana mukoma wake wana wamai wake but awane disadvantage yekuti hapana achawamirira ba because baba anga akawamirira hapasina muning'ina wavo aifanira kuwamirira hapasina mai wavo hapadiri hapasina saka isusu secourt we don't take advantage of that because considering mirai considering time yawagara pawarugara and the fact yekuti wadiri wakawaka
93 Mbonyarari mai mambo ari kutaura Mbonyarari 93 hasi nasi makadi uripota una mambo muna 93 mai kuti munhu andunzira nesanzuri neminzi kwapamusha pano yaitongwa kuteka ndinotonga iye wana wawe last wakomana tu akapewa hana pressure okupedzesera ngaakompromise tiri kuti isusu munozwa poenda tikuti isusu hatisi kuti imimi mune nyaya hatisi kuti awana vari kugona hawana nyaya aiwa tiri kuti singataise nyaya tonoti at the end of the day tinobuda nechipi chinoita kuti vanhu vagarisane zvakanaka umwe naumwe agariwo paanogara andizvo because iwewo kuti kuzwa wagara haunochengetwa ndibaba wako ndimai wako handi kuda kwako andizvo isituation inongodii inongoitika asi hazvirevo kuti unofanira kubva waurawo ukazi mai ako akati baba wako handimuzivi bva ngafe aiwa hakuna une right to life andizvo asi chiripo ndechekuti ka ndazwa wamenchena futi mukomana nyaya yaitaura yekuti padongo rasekuru rana sekuru pane pataura nyaya yekuti kichena nasekuru nechii iri pailand iri kuafectwa neclaim nechii yewakomana handizvo zvataureka inini ndepababa aizotaura kuti sekuru muri mwana wamukoma akavhuita totendi apa pakaiwa pababa wangu ndopandiri kutaura ka andikamuona poenda ndikutaura ndopandiri kutaura kuti uyu pamenshanwa nyaya yekuti chii patori nematongo ekwachizaza ari within chii area iyi iri kuclaimwa nechii nevakomana ameno ipapapo ndipo takazonga tirinyatsa kuclassify hapana matongo ezisachi pane chii pamba paigara baba namai wangu wedu isusu pamba paigara baba izvo mangotaura kuti pamba paigara baba nani namai ipo baba pasina matongo bakana kuti pakaita matongo but what we are saying tiri kuti isusu paigara baba namai ngatiti for now ngekwachani imimi kwamuri imimi kwamakagurirwa handiti umwe naumwe anodaidza zita rani rababa wake reikoko kwakadii kwakagurirwa asi awa wari ndokune chichemo charachizaza sekuti paigara mai nani nababa hamukwanisi kupatora ndekuti ndepani ndepachizaza nekuti ndopaigarani baba hamukwanisi kupatora ipapa pamunda iyoyo yakapegwa kuita irrigation munda iwoyo saka wanga uri muzita ramai saka effort yese yekudhonza nekusenza kwese ipo vapari kutaura ndisu takaita mapayments ese ekubhadhara kuti zvinhu zvinge zviri panzvimbo ndisu takazviita ivo vapo tiripo panguva yacho tinokwanisa ngati kufamba nemhuka isiyo handiti ndoda kunzwisisa pauri kutaura kana uchiti stand iri kutaurwa munhu wakutaurwa uri muzita ramai ukarimemba tabvunza pekutanga kuti stand iyi pazogara mai pamaya muchigara iri muzita rani munhu akanga atsvaga iwe wataura iwo kuti kwese kwamazoita kune irrigation nechiwo kuri muzita ramai ndipo ipo zve handisi kuramba izvo ndova ndikuvhunza kuti pauri kuti apa zviri muzita ramai ndepapi pari muzita ramai inyaya yeirrigation yakajoina mai aiwa saka irrigation hainei but mai ajoina irrigation chete asi kujoina irrigation hazviuzi kuti ndihambe munda imembership chete ana kuya nemunda kana akasvika munda uripo tauratiza pamusoro ndingotaurira pamwe president inini issue yatanga ndakazofonera sekuru wavo mukuru ndichitaura navo toti ndo ndambudziko ratinosanganidzana naro sekuru wavo vakandipindura mashoko ekuti iwewe uri chizasa shuwa wazukuru auri kutaura inini ndinowaziva vana vakirarisa asi inini sekuru wavo ndini sekuru mukuru asara mudzidza rini dai ndiri mupenyu umwe neumwe ndagona agare asi iwo inini hawazivi ende iwo hawatondizivi so imimi kana paine chinenge chanetsa munozobata akandifika kuna Robert Gadzani kana Golden Gadzani ndio mataro akatongo iwe wakazomuziya sei sekuru singaziyani wazukuru wake sekuru ndakawazivira pekuti ini hanzvadzi yangu musikana mukuru wemba medu
akaroorwa kunyanga patombo 1. Saka patombo 2 pana gadzane mumwe anogara ipo papa. Ndipo ndakachienda, ndipo pandakatorifewa ndatenda ndinotaura issue iyoyi. Ndipo pandakasvika ndikanzi ayo warasika pekusvika. Ndipo akatondipa nhamba dzasekuru iwawo kuti chitaura neuyu paissue yako. Saka Robert wakazomubata here? Robert ayo akati nhamba dzake handina. Iye sekuru iwawo. Nedza Robert nedza godi wacho inini handina. Asi wakazonogaripi? Uyo akanzi mupurisa ari kuHarare, Robert. Akangonditi mupurisa kuHarare. Aiwa, ini wari yangu zodipi kuti wari yangu ndekuti information yawaenda kotsvaga was it necessary kuti uende kutsvaga iwo nenyaya dzana baba yavo? Aiwa, ini ndakanda kuchitsvaga through kuti isusu panoitika dambudziko pachivanhu chedu. Intention yako yawanga wakufambira iwo vana Gadzai yanga iri yei? Yanga iri kuti ukasvika nana sekoti uya mutora wazukuru ndio yanga wafambira? Ndiyo chokwadi. Saka unoti nyepera. Isusu hatichagona kugarisana nawo. Saka wakomana imi mukwana sekuru maamboenda. Kwana sekuru ere. Totodinana sekuru. Saka ini zvatakuita endai motora vana sekuru wenyu. Vana sekuru wenyu munye mugare pasina nana Chizaza. Then maita vana Chizaza kana muda kuti kubatsirei kuti tiite way forward tokubatsirai. Because issue yatisi kuda ndeyekuti yes it's an unfortunate situation yekuti makangotagurwa masvika makagadzikwa chekuti muiti hapana kwekuenda mudii futi hamuna, and time yamagarapo yakadii futi yakareba. Asi ava vana Chizaza they've got right to their land. Land ndiani? Ndeyavo. Asi pauda kuti pachionesane nekuti iwo musvike pekuti munowirirana kuti woitawo sei nemi handi. Asi pane zvimwe zvinhu zvirimo musha zviri clear zvatuti hamufani kuita. Because chikuwa chakasiwa ndibaba handiti imi mamukwiremo musakwiremo because handimenyi. Vana Chizaza ndio vanoita sei? Ndio vanokwira. Inyaya yekutorana mapisi order nechii zvese hazvishandi. Because at the end of the day munongopedzisira musatauri mese musikataudzane asi masolva problem. Hamunosolva problem. Because chiripo ndechekuti muda kuti mimi pamuri kugara handiti mupiwe mvumo yekuti mugare pachena zvakanaka, muchigara zvakadii zvakanaka, hondo yodii yopera. Awa kana paine pauri kudawa handiti waniwo zvaakuwanetsa kana kuti kwavari kwacho nzvimbo yachi yadiki handizvo woitawo zvavanoita asi muchidii muchiwirirana. Because nyaya yavo chaichaivo iwawa handiwo aifanira kunge achigadzisa nyaya iyi. Nyaya ifanira kunge achigadziswa ndibaba wavo. Baba wavo ndiye aifanira kunge akasiya akagadzisa nyaya, not iwo kuti vatange kuigadzisa. Chakamboti baba wake atadza kuigadzisa chii? Chaunofunga kuti iwo nokwanisa kutanga kuigadzisa iwo? Iwewe chauri iwo chakatadza kuziva baba akaita nyaya yake chaakatadza kugadzisa, chaunofunga kuti iwo ndo chigadzisa chii? It's not easy kuti ungosvika kuti murume mukuru akadai so kuti ibva paukagara enda kwaunoenda. Pakupachi pauda compromise. Handiti ngataise situation irichi iripo toonesana kuti awo toita sei, uyo ogarawo sei ugara sei, vanomugarisana zvakadii zvakanaka. Avo vakomana va they are in a very unfortunate situation yekuti kokutangira chaiva vadii havana ba ende pavari ndipo tondo kumusha handizvo. Chakudiwa kuti mwana Chizaza handiti mwana Chizaza imimi chigarai pasi handiti moona kuti pamuri kuti imimi apa panhu apa padii hapaiti kuti mutore mwataurira kuti apa paiti handizvo. Mogurirana moita zvakanaka. Awa moisawo kana kuri kuwaisa unze kwemusha moisa unze kwechii kwemusha umwe nawo moita zvake zvaro. Asi zvakuda kuti muite sei? Muwirirane, not zvokuramba muri kurwa muchiendesana kukoti muchiendesana because koti hainei chinokubatsirai. Koti inongoti pana winner na loser. But kana paita winner na loser masolve problem iyi. Because every day muri kuonana. Muri kuonana every day. Andikona. Ende mbuya chanduda mbuya. Kuti mimi mbuya. Munofana kungobheva semunhu chii mukuru. Kuwa maikuru pamusha handi kuti ndo wakutonga musha. Ungaita maikuru asi zoti wakaroorwawo futi.
Zvinoitika kuna mai inini zvokasa kuti kwakwauri. Handizvo. Saka noti mai kuru itatora that motherly chi handiti kuti ndini mai wowaka. Yekona kuti mai wongotariswa kuti wangu. Ayo. Wako anozoitirwa izvozvo. Put yourself in the situation ya mai wawa. Kuti wauya newakomana wana wandauya nawo. Ndimi mauya newana. Nhasi unowana yawozi ngawasunge pawari pawakawaka ngawabve. Maiita sei? Maidi saka ngataise masaidzi ese tisvike pekuti tione kuti tibatsirane. Wana ini murugara vana kuti ndaya nevana vanoenda kuna baba wavo vanenge vasiri apo apa ndengeda kubereka vepo. But wamuri kutaura mimi kuti waendesa wanawa kuna baba wavo ndiani makatadza kutaura murume wenyu. Kuna baba wake. Izwaipuya. Akauya nevanawa handi wana wenyu. Akauya nevanawa murume wenyu. Vaatizai mimi nekushupa kwenyu. Vaatangogara kena mai nini une wana wake 5. Imi chakatomoto murume akutize ichi. Atangogara neunhu une wana wake 7. Kana ndimatobvunza mimi mbuya kuti ona ndima ona wadzingawa. Ndima akambaonekwa. Unopindura mchi. Imi musakokere wana kuti wana vanogara ona baba wao ngani ona baba wao. Ayo. That's not the issue. The issue ndeyekuti imimi mbuya handiti murume wenyu amaitata naye magumbezi ndiye akukonzera kuti nhasi muye kuno kudare. Munozwa mbuya? Angasina pfungwa murume wenyu. Wana zvanoziya angasina pfungwa murume wenyu. Ndosaka makazoenda kumutora akufa azogara nemi. Ndo panouya pachokutora imi mutoti takamuiga. Makamuiga asa amuna muchengeta. Waichengerwa newana. Momira pamoti mungaende kwawo ngaende kupi? Ngaende kupi murume mamusingachengeti? Kotora murume apa deathbed. Moto ya modanda panapa takazotomutora pataiko muiga. Kwezvo angari mupenyu achada chingwa netima aidi umutengera. Anga ambotizei kumba kwenyu. Wakambotizei kumba kwenyu. Akakutera vana vakura zva. Kutera vana vakura vanhu. Ndokwakuine tii. Kana tii iri kupikwa zvinobikwa. No, musa izvezve. Kana uri mukadzika mumisha umu mamunororwa wakadzi mune waridzi wemisha. Saka musasvike mumisha mewani motonga misha yachi iwani. Endai moti masvika musha mewani zvininipisei moita tsika dzeimomo mumusha imomo. Mukati mimo varume wenyu makuataura zvokutonga misha yavo. Ayo ini nditoexplora kuti papada wana gwiriri panapa. Waripi wana gwiri wana zani? Wana chizaza. Wana chizaza waripi? Right. Awari apa awa. Ndiwo vanofana kwakagara pamakagara. Ivi makagara pasi. Ivi makagara pasi. Ndati pamakagara pacheya. Paifanira pakagara wana chizaza. Imi makagara pasi. Asi kuti imi mwana baba ogara pafloor, imi ogara pacheya. Zvatondirakidza kaunhu kenyu kamuina mutonga musha. Waifana kuti vanhu vananga vaenda ngevarume vari apa. Not you. Imi muita shanje dzenyu dzamai nini? Murume akatotonhesa munhu akatonhesa saka chanetsa chi. Chataende kotonhesa panext door achisiyawo chi. Saka light yaira bado imi chizaza murudi chizaza. Ayo msa tuda kuti issue irape handiti. Turungoda issue iyi handiti. Kuti issue mu wana chizaza muruti iyi. Chete ndizvo ndinoda chete. Zita ndokumbira zita. Saka isusu takuti imimi wana baba handizvo imimi wanani wana chizaza handiti endai back munogara pasi nechi nevakomana moaonesa zvamuri kuda imimi wanani
muruza poine ndikuzotaura right. Then madaro handitika musaende muine pfungwa yekuzi ngatidzinge katete kuwadzinga aiwa because makatadza kuwadzinga mukoma wenyu mimari pochizaza akaunza vanhu ava musha penyu ndiani ndizaza akatadza kuwadzinga ari mupenyu. Ndambobvunza kuti what was the secret behind yekotora wana nemukadzi ukokuya kuisa mumusha. Hapana ari kuziva kuti chichakaitika ende kuti tezvara achizouya uko achibva uko achiuya achiroera hokoko. What was the secret? Mukona kwandikuwezako right. Ndosaka ndati imi mwana chizaza ndimo warizwe wenyaya iyi chiendai moone zvamuri kuita newanawo, asi chandiri kutaura ndechekuti wanawo musavapondere pai, musavapondere musaki. Chienda imi daidzai wanani wana sekuru handiti wana chizaza magara pasi newana nana sekuru handizvo muonesana zvakadii zvakanaka. Chandiri kuda kuti pari kugara wanawa hapafaniri kudaidzwa zita rekuti chizaza. Ndo zvanditi kudini izvozvo, izvozvo handizozvida. Pari kugara wanawa umwe naumwe ngadaidze paari kugara nezita rababa wani wake. Nasekuru pamuri kugara nawo chibva mautaura nasekuru taurai wanawa chokwadi umwe naumwe azive kumusha kwani kwake. You be surprised pamwe apo mwana vatoenda kumusha kwake. Saka muzanzwa ndo zvatoda nyaya ite sei igadzisike zvekubarika izvo. Don't worry about that. Barika ragara rakadii rakadaro. Imi mtuto anachizaza ndimo rizvechi wemisha handizvo chiendai mogare pasi newana ava nanani nana sekuru movha maita zvamunoita then mapedza you let us know kuti tasvika pakati. Ipapa mune masvika isu kana tawiriranawo napo toti yes, asi kana tagunun'unawo futi toti gadzirisai papi apa zvinhu zvofamba zvakadii zvakanaka. Imi vakomana hamusi kwachizaza izvozvo ngazvigare zvakadii makazviziva. Hamukwiri chikuva chekwani chekwachizaza. Zvamuchatauriwa imimi hamuagiwi nanani nana chizaza. Muchabatsirwa kuti pamuri kunogara mugare zvakadii zvakanaka pasingadaidzwi zita rekuti chizaza. Titesei chidzenai modzoke. Hatiri munhu anouya kudare aine mweya kuti ndida kuhwina. Kunonga hauhwini basa redu kuno kuti kugadzirisa. Tinoti mese mugare zvakadii zvakanaka because considering time yomagarapo itime yakadii yakarebesa chekuti munhu ungozi nhasi chisungai muenda aiwa no. Saka Matiba, yes ma'am. I'm sorry, ma'am. Yes. In English, Saduri. Yeah. Yes, what better one is the other bomb? Okay. Saka Baba, wow, we are. Yeah. I'm ready to move. Kati razaro ya kuno. So kuita kumshaba urwite. Kati sekundare kare. Right. Wana zomleza futi zvakare. Razaro. Wana uri kuva complain ava. Wana pokulima ba. Uruzvifambisa sei? Zvikanzi sekuru. Handisi zvacho zvakandaro tichi. Mambo munozviziva mumasango matinoenda uko. Wasikana tinosangana nawo. Wanotipa zvakaoma. Saka ndo zvasangana nazvo ani zvikuru wangu. Saka chokwadi chiripo ndechekuti uyu mukadzi ari apo muroora wangu akatanga kugarepo mu1973 avakauya 1980 what? 81 tarisai difference yacho kuti zviri kureva chii endi mambo anene chekutaura sawanda aiwa ndosaka ndati chiisekuru ndosaka ndati sekuru muripo handiti chitorai nevazukuru venyu avo handiti moenda pai paground mosvika moha mabatana newana ava moaonesa zvamurudini zvamuruda kuti zviite sei zviitwe so that wana wenyu wabenefite zvamuruda kuti wadii wabenefite. Uyu mukomana ari apo ndekwagadza ndiani kugara pastor yandoto ani pastor hapo right pastor ndiyakawaka pamba akanditaura inini mazuva
mukuru wangu hivi. Kuzi sekuru apa ndakaofera baba namai yangu. Izvo zvadare izvi. Ina nechekuita baba napaina assistant yangu. Aiwa, ndosandati sekuru tautodzoka mashure. Chiendai mogare nevana muwataurira izvozvo zvakataurwa nechine mukoma napastor aripo. Kuti wasvitsenyayo kudare kuno kuiwa zoti hawana maraiti. Aiwa, chiendai izvo tataura. Chiendai mogare pasi kana muri kuda tsvimbo yamambo pamunoita meeting yacho. Tokuunzirai tsvimbo ipapo. Tizoda kuzwa kuti masvika papi. Then tozoita conclusion. After maita zvonemaita. It's not about issue yekudzingana chiri kana kuti yes, ichienda iyi. Mozotaura kuti munhu